Mhuri yeZimbabwe kwaziwai kusangana kwatiri kuita zvakare pano pachibanda media nepaSaint TV. Muzuva ranhasi tiri kuno kuDZ apo tiri kukurukura nemasex workers tichinzwawo matambudziko avo avanosangana nawo. Panapa ndine hanzvadzi yangu. Hanzvadzi wakadii? Aiwa, tinofara zvedu. Tinokumbira kuti udze vatariri kuti basa rako rekutengesa mwiri wakaritanga rini, uye zvakare chii chakaita kuti utange basa iri? Basa iri rakaritanga last year, iya yekufirwa. Takasangana netsaona marriage yangu, ndosaka takazosangana netsaona iyi. Ndeapi matambudziko amuri kusangana nawo pabasa rekutengesa mwiri? Dzimwe kwacho unogona kutoshaya mari yacho, idambudziko iroro. Dzimwe kana kutorohwa chaiko, idambudziko. Munenge uchirohwa zvaita sei? Dzimwe pamwe wasangana neakadhakwa, vanonetsa kunzwisisa, vakutonetsana. Okay, ndio dambudziko rechipiri. Rimwe dambudziko zvakare? Rimwe dambudziko nderekuti dzimwe nguva vanogona kutokunyima mari yacho. Kana uchinge wanyimwa mari, ndeapi matanho amunotora imimi? Dzimwe nguva vanogona kusiya kuti ngazviende. Ndinowanzonzwa vazhinji vachitaura kuti vanotanga vabhadharisa musati matanga bonde. Ko imimi hamutanga nekubhadharisa here? Dzimwe nguva unenge usingazvizivi, kuti katange taita. Alright. Hanzvadzi, makambonzwawo here nezvezvirwere zvepabonde? Munombosanganawo nazvo here? Uye kana muchinge masangana nazvo, ndeapi matanho amunotora imimi? Ndakasangana nematambudziko akadai, unogumhanya kuchipatara, wakasika kubatsirwa. Mune muripo wamunobhadhara here kuchipatara ikoko? Kune chimwe chipatara chisina muripo chokuti unoenda unobatsirwa ikoko, wobatsirikana. Okay. Ngatiti isusu semuenzaniso timune vana handiti? Alright. Maitawo mukana wekuti masangana nababa wemwana kubhawa kana kuti nemunhu akakupisai mhandara ari kudawo kuti akukechai, munobvumirana nazvo here? Unobvumirana nazvo. Munowanzochaja mari pashort time uye kana pari pasleep over munochaja mari? Kana iri short time ndinoita pondo kana $4. Alright. Ko kana kuno umwe anofarira madamba refu vanorova kana masleep over munoita mari? Unoona tongoti $5. $5 usiku wese? Usiku wese hanzvadzi, unoona kuti mwana adye sadza pakusiyira moti. Alright. Mataura zvekuti pashort time munoita $2 kana $4. Zvinenge zviri zvemaminutes mangani izvozvo? Zvakuenderana nemunhu wacho manje, umwe unonoka kupedza, umwe nokurumidza. Katiti semuenzaniso, kune vamwe vari kushandisa hamene yavanoti Congo dust kana kuti hamene zvavanoshandisa, munhu abhadhara $2 iye obva arova damba refu rinosvikana kuti 40 to 50 minutes. Munoita sei pakadari? Hapana zvokuita, unotongoshingirira kuti ndozviripo. Tinozviziva kuti vanhukadzi vane madays avanoenda kunonzi kumwedzi, handiti ka? Imimi muchinge muri kumadays iyayayo, tomboti pamwe kupera kwomwedzi apa munoda mari yerindi, munoita sei? Unotongoriska. Munoriska like how? Natsotsanangurira chaizvo munoriska how? Unotongoita zvakadaro. Munoita zvakadaro? Hamuzosanganawo here nokuti vamwe vanhu vanenge vazviona munozosvika panenge pakunetsana? Unongapoti emergency. Emergency. Alright. Pavarume vamunosangana navo imini, toziva kuti varume hatina kufanana. Kune vane dzirefu, kune vane dzikobvu, kune vane dzitete. Vamunofungidzira kuti vamunoona inini vanonatsogona bonde, varume vanenge vakaita sei? Vanenge vane dzakaita sei? Vanenge vane dzinhafu dzipfumbi. Okay. Alright. Muri muchihore imomo, nderipi zuva ramunoti aiwa
makakechwa asi makabva mabhenefita like mari nekuti mari nekunakirwa nebonde zvakare. Riripo iri zuva rakaita sero? Iri harisati. Hamusati? Okay. Kuzuva ramunotiwo imimi makakechwa nemurume akakutsamwisai, akakugumburai zvakanyanya, izuva ripi uye chii chakanga chaitika zvakare? Atsata sakara razvo. Saka hanzvadzi yangu mune rombo rakanaka handiti? Alright, tine vatariri vari kuona vhidhiyo ino panguva inei. Ngatiti kana vachida kukubatsirai munoda here kubatsirwa? Munoda kubatsirwa nenobatsirwa rwakaita sei? Ndeva bhizinesi kutengesa chaiko. Okay, kutengesa zvakaita sei? Chii chimwe nekuti pai semuenzanisa? Kana zvokudya zvokupfeka. Okay. Kana ingave iri mari yekapito yamungada imari yakaita yakawanda sei kuti mugone kutanga? Kuti utange bhizinesi chairo kana ukapiwa kana 300 ndokwanisa kusimuka. Alright, ngatiti mapiwa 300 iyo muzuva ranhasi, munokwanisa here kusiya basa iri ramuri kuita kana kuti muchange maakutoti aiwa yadhabho ndaakuwana kunzvimbo nekunyima? Kwete, unosiya. Unosiya. Ko pakaita murume ari kuda kuti akuroorei agare nemi kweupenyu hwese, munokwanisa here kusiya zvakare basa iri? Handiti ka? Aiwa, tinotenda zvikurusa vatariri nemi mose vari katibatira makamera, nemi hanzvadzi tinotenda nekupinda kwamaita muchirongwa. Kana kuna vanokwanisa kubatsira sistering wedu ari panapa, nhamba ndidzodzo dziri kubuda pascreen. Kana uchinge usati wasubscribe pano paSend TV nepachibanda media, gara wangu subscribe pamwe chete nekuchena notification bell, nekuti mukana uchiripo anokuoneka ine mufaro ndimanasi pano pachibanda pari zvino ndoti sarai zvakanaka.